Rasta. Yeah. And that iwe papo iwe. Yeah, man. Rasta man, man from Canada. Hey, hey, Rasta man. Rasta man hanzi regererai ka dread. Regererai dread. Regererai dread. Because Zvure, Atomi, ah, this Toby. Youth man before me. Svika padhuze na youth man before you. Yeah, you Flashes, call me flashes, Toby. flashes. Youth man, I call Toby. Youth man before me. Na Congo man. Selassie, you know, Toby is youth man before me. Saka Selassie hamuna vanhu vari foreign vamuda mhorese. Vanhu vari foreign. Big up to that one. Adie. That one. Mad Minox. Daddy, that one Adi. That one. Haunenge nemunhu waunoziva nei vari foreign. Foreign. I know, I know, no, no. Daddy. Mugwisi. Mad Minox. Murwizi. Murwizi. Then Kambuzuma Massive. That one. Isaac. Isaac. Yes. Big up Isaac. Man Isaac. Yes, yes, No, that we are big through one, with big one. Liquorama. We are there in Liquorama. We are drinking. Yeah, man, Isaac. If you're watching, we are there. Ana Muskwe varipo. Mandela, you know him, Mandela. Yeah. Unomuziya Mandela aripo pauyu. Tiri kuti toite Go back town pass. Saka ko mahameki ako ari foreign. Une mahameki kamona. Foreign, yeah. Kwana na UK. Vamhorese. London. Big up to Chelsea. Chelsea. Yeah, Chelsea. Chelsea. Chelsea munhu here kana kuti team yebhora? Chelsea munhu sikana Mwana wani? mwana sister yangu. Sister yako inonzani sister yako? Mai Chelsea. Ko unonzani Morrison? Morris Mfunya. Morris Mfunya. Yeah. Saka Mel Chelsea anonzi Mai Chelsea. Vanzi Mai Chelsea Mfunya but Yakabuda he's yakapeka married- kacha. Yakatozobuda iya. married somewhere. Shamwari ibva ipapo iwe. Married somewhere. She's married somewhere. Yeah. Saka uda wabika zvine power. Yeah, I want to big up them. Much more massive. Zvine power. Muzukuru nditumiro mari foreign pound and ndikuda 30 pounds 30 pounds chete. ndomudyiwo zvangu muzukuru. Muzukuru wako Akumabhiya. Machosi. manje na 30 pounds chete. 30 pounds. Handiti. I can achieve myself to be alright. Then I can drink my beers. I'll be alright. I don't, You'll be alright. I don't need much. Just only you know me. I like beer. Who you know you? My mzukuru. Mzukuru wako ani? Chelsea. Chelsea ani? Chelsea Whitcan. Whitcan. Yeah, Whitcan. Yo wamupfunya anogara na second. Mzukuru guy. Eka but baba ako pamwe anoziva baba ako uri mwana wani? Mwana wa mwana Kuda. Kuda nani? Kuda chete. Baba wako anonzi Kuda. Aiwa, musikana kana. Iyo baba wako iyo pamwe ihama yababa wako kana kuti ihama yamai vako. Uri mwana wani? Yamai vangu. Ihanzvadzi yamai vako. Ei, mwana wamai vangu. Mwana wehanzvadzi yamai vako. Aiwa, mwana womunin'ina wamai vangu. Saka mwana waamainini wako. Eh, but muzukuru ndiye andiri kutaura naye ari Canada. Ari foreign. Ari Canada? Ari foreign. Foreign kupi? Foreign UK. Ndouri kutaura ndoda kumuzivisa kuti Eh, ka tumira kana 30 pounds, I'll be alright. saka pamwe anenge asaziva kuti pamwe ndiwe here kana kuti chii. Atoziva sekuru. Aiwa. Sekuru ani? Sekuru Morris. Akoma nehanzvadzi dzako mutaure kuti munin'ina waningi, mukoma waningi. Munyaradzi anoziva mainini vako. Eh. Unomuziva. Tozoti Brenda. Lilian. Eh. Jorginho. Sekuru John Tate Musoja. Master Aya, Kule Isaac. Wadagwan, Master Aya. They know we carry him, we buried him. Kule Isaac wakafa? Oh, long time man, man minutes. Kule Aya, Master Aya. We bury him, Master Aya. Oh, yeah. Remember the boys, we are carrying, like soldiers. I don't know. We are carrying like this, like an army soldier. Kule Aya, Master Aya. Right. Ndi Jack Morocco. Jack Morocco. Don't be Takamubhera futi ka Jack Morocco. Eh? Jack Morocco haana kubherewa here. Akabherewa. Next month we're gonna his memorial. Next Jack month. Morocco. Next Yeah. month chi? Eh, August. Oh, August. 2010. ka. Eh, August 22 August. 20 22 August 2010. Yeah. 2010 August. We are going to have his memorial service. Ya Jack Morocco. Yeah, Jack Morocco. You in London. Plus ana ma twins 2 vana va Jack Morocco. Muri ku UK ana ma twins ndoti Marcus na uyu na Timmy Na Timmy. mutitumirawo mari yekuti chi your father ah, muri kuuya zvenyu kuno kuti kuziva you are coming but tumirai shaga achitofanira kufambisa chibasa vazukuru tiri kuno. Saka Jack Morocco aigara kupi Jack Morocco? Mbare. Domboshava. Ko Mbare muno. Vito 27 Vito Avenue. 27 Vito. Fireman. Junior D. Blessed. Blessed. Yeah, man. Wagwan superstar. Nah, Wagwan superstar. Tell us. Mawani mtown. Mawani mudhorobha. Tell us. Tiri paWedzera Club. Tirimo. Eh. Last time akaisa request kuti chimoko kana chakauya muda dondinzi. But Eh. mawani. Zvinhu zvikuita itika. Saka zvinhu zvikufaya here? Eh, zvichikufaya mukheto. Mukheto muri Zimbabwe mawani, mabulangani munodzoka. Munozviziva zvinoitika muZimbabwe kuti kawani ef Zimbabwe ukaona unakira anongagara akazvitinya madheni. Eh, masaladzi. Whatever kwavari ameno. Ana sister Rachi. Achandinzwa Rachi. Hello my dear. Hello. Unofana kusaka special request kuti ndepwa wangu kudiwa. I love you. Ko vamwe vari foreign vasiri ivavo. Ah, vamwe mabombo glass man. Ana golobizo. One. Kopinda mfana full of lies. Indaba. No bias. Indaba. Mbona odi Mr D, Mr D ukanyepera Mr D uzodari ungonosenzera nokwadza fana ndo problem yavo mani vanongogaya kuti amenu mavheti vari special hakuna izvozvo zvese kuno. Taurai dread. Takateerera. Ndo problem. Vamwe vacho taurai pedzisa. Unotaura nzi ndikutumira £5. What is £5? Ndokadyira marenga nyamasesa anomomo even kaso even one ndotenga ndega kaso negauro straight madollars. Munawo here madollars mo? Madollars. Yes. Yes. One chete. Ungani madollars? Yes, dollar. US dollar. Kete 5. Pindurai nyatseketa. Straight US dollar. Straight US dollar. Toona vachakapenga manje hanzi achi ndokutumira unotumira chi unotumira 5 US dollar unotumira nei ngatenga ndayo yakapfeke vingiri nagorobizo futi. Shamwari. Ndabva azviziva mani kuti no geto kuna vanhu vakajamuka Mawani. ake noti mayouth iye ndeyouth because paachazoti auya kunoku ndopachazoti mahwani. Baba achaona kuti mahwani. Hakuzi kwake ka kuEngland angataura kuti ari kuEngland kwake King Alfred same thing. King Alfred aita sei futi? Anofanira kuziva chipande chake chekuZimbabwe. Junior D, Mr Cs titakaumisa purogiramu yekuridza kuti aridze obrad uyodichi ofanira kutanga kuridza muna 93 ndopakatanga kuridza. 93 hazviite. Aiwa. Ndo patakatanga kuridza Mr Cs. 93. Saka akazoridza 94 takunopedzisa because ndakatanga kuridza Mr Cs 94 tatakuridza kuJobs. Eh, Jobs 94. 94 ndopatakaridza kuJobs. Mr Cs haatomboiketa kuti tiri kupi. Ah, but akauya ndoziva ini ndoziva akauya ndoziva 94. Eh, 94 ndoziva. Ko 1988? Ii, Zimbabwe nekwana Bob Marley noti ana King of Ane 22 years achiridza muna 2210 muno. Ama Na 2010. Nevertheless azviti asi anotoziva ine anozoti Junior D kawani ari plus anotobva angosviketa kuti straight line Ibo. apinde muchannel tisu. Kawani. Hapana inye. Eh, Canada, Ngasaterere.